Baba, sikana ya ndakaroora ndauda kuchata naye. Usizochata nekamanyika iko. Vaumana manje ndikutozongochata chesu. Kana ini ndirini baba vako hauchachati. Alright, ndikukumbira alright. Ndati zvandataura ndizvozvo. Hapana muchato. Baba, ndikukumbira one chance. Chance yekuti vanhu vagoita experiment nevana vangu inini. Jesus is Lord. But wokumanyika ndiyaneta kuchata naye, vamwe vese vaita. Saka iwe uri kuda kuti ndisimuke pano ndinokataurira kamanyika kako kaya kuti iwe hauchazochati nemwana wangu ndinokataurira. But iye mukadzi wangu akaitoda zvemuchato. Ndinokataurira kamanyika kako ikaka kuti ini ndati hapana zvemuchato. Is it funny? No, it's not funny.